Daona imwe post kwa ndasangana ne post ya iswa kushamwari nemunhu iye anoitwa Ashandi Iland. Ndokubva ati raise awareness chiruzi mari iri kuinda kunani. How does this ultimately benefit the legacy ya Sauro? Uye which family? Muvideo yangu kumashure kundabotaura speculations ari kutagwa nevanhu vazhinji kuti aiwa uyu munhu uyu akanga akashayikirwa nevabereki vese uye nevanhu vaimuchengeta kusvika anogara mustreet kusvika azotogwa zvakare nemunhu akamutira akabvisa mustreet akatanga kuita sei kuita zvemimhanzi yake. Saka ndonganopa kuti ndopari kubvunza nekuti imimi mukuda kuzama kuita sei indokuti ko zvaita sei kuti Ashandi Iland anyore post iyi. Ndokuinda pascreenshot yaisa paushamwari hwedu zvikanzi hello to you all ladies, hope you are well. We have all been touched by the passing of SoulJahLove. Di Aquina di uwanyora ishi. The family have put together a GoFund to help raise awareness of diabetes in Zimbabwe. Please feel free to contribute if you want, only if willing. Thank you. Gofundme.com. Online SoulJahLove, organized by Rae Taf. Rae Taf wacho sazuti ndio upuyu. Pavanhu donation wacho wangu watotanga kutoisa mari. Kwanzi kune 4 vanhu. Do screenshot yapudai nevanhu vatanga kuita donation vari 4. Number 1, Aquina D wacho iyo wanyora ndofunga chishare wabvisa 30 pounds. Anonymous Crocktown Nasta wabvisa 6 pounds. Mwezve Anonymous wabvisa 6 pounds. Mwezve Anonymous wabvisa 10 pounds. Ma Anonymous aya abvisa anga ne difference kuti in fact ma Anonymous esari matatu abvisa pa hour. Then Aquina D ndokubvisa pachi panzi 24 minutes ago, mamwesa 1 hour ago, 1 hour ago. Saka kwabva zvanzi Rae Taf, organizer Church Aston England, ndiye mumwe organizer uyu. Then papaska kuti imwe screenshot ikanzi post has been removed. The post or object that you were commenting on has been removed by its owner and can no longer be commented on. Dismiss. Kanzi kuti kana wadismissa zvazofamba sei. Vamwe ndokuti tiri kutsvagawo kuda kubira vanhu. Iri genuine here? If it is uko ndinobvisa hangu, where is the link? Ndevamwao. Which family? Bava is nonsense. I thought he didn't have family. Family ipi vakadi kuita GoFund ari mupenyu. Which family in his own words? Dai apu yenyu waikana kuti dai upenyu hwenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu, meaning avapo. Ndovigwa negosho mbereko raramba, meaning mwana ahana, mukadzi akaenda naJeraldini vakarambana. Saka which family iye ari chigunduru mbuya vakashayika zvakare kare. Mbavha dziye dzatanga vamwewo zvakare ava. Zvikanzi, why didn't they set up a fund get him treated? Ko kumutengera chikafu asingazivi diabetes ndiani. Ko kana muri kuda kutanga zve awareness Sauro apinda papi. What family has set this up? Where were all your tricks oro chikwekwe kana kuti tricks zvikwekwe nonga zvidari when Saul was in the streets? Makadi kuzvitanga ari mupenyu mbavha imi getaway vamwavo. Vanhu vaya vatanga kuda kubira vanhu. He didn't have my parents, wife or mwana, mari yachiri kuda kupuhwani. Zvikanangota zvona tikati kana nazvo. They are trying to benefit from ngirikini vada kuriva nemakutanzi iri kuda kumuri. Saka makadi kuita iyo GoFundMe uri mupenyu. Ndomubvunzwa kwachibvunzwa navanhu vazhinji kuti ko why now? Isn't that a bit too soon? Who put it together and when? A lot goes into a campaign, especially safeguarding and ring-fencing the funds. When was the bank account opened? Who are the signatories? How exactly will they be raising awareness? This shows more questions than answers. What is their business plan? How many employees? How many directors?
What percentages will go to running costs? Who is their target market? Where will campaign be run from? For how long? What is the governance strategy? I'm off to bed. Uyundi Gweni Guthri Wanyona ish. This is just crazy. Watotanga vanhu vaye family yaSauro ipi yavanoda kuzopa mani. SoulJahLove akakolapse uyu ndi JT. Handisi kuti iyi information uyu munhu uyu waiwanepi, asi wati SoulJahLove wakakolapsa Ricardo aenda kunomutsvakira chikafu patakishop. Vaigara vari 2. That's how bad the situation was. Imi nhasi sweta hene Gofundme to raise diabetes awareness. Now musadero vanhu imi wapedza all side. It's very painful. Kubva Friday munhu achirutsa, no one managed to go and see him. Kana nebota zvaro apa being the beginning is said. Imagine then all of a sudden family yonzi yakukollecta here zviri kumeka sense here nevamwe avo. See, hanzi family ipi vamwe ndokutanga vaimba kuti fanda Rwanda handisi kuzvikupinda papa apa zvikanzi nevamwe mbavha kusasoda naimi inga hakanyareka munhu ako. Kune vachaita marume nekuda kuba mazita evafi zvavanoda kuti hazvikuba mari idzodzi dzavari kunzi hanzi kuchaitwa Gofundme. Vamwe vadero, let me put a disclaimer. I don't know aita put up that Gofundme and damwe dambudziko handisi kuti zvemaGofundme zvonyatsa kurongwa sei kana zvogadzirwa sei kuti pazenge pane Gofundme kudave kumurukoma kungwa ndovanasa kuziva. Mbavha saka abvisirei post zvonesi awareness yechi just rather create a fund kubatsira zvikunduru basi and rehabilitation center for vanhu vanoita zvinodhaka. Regai mbochema zvangu mburinyarare dai makamupa ari mupenyu knowing his situation and kuti haana muri kwazi mari yekuviga hapana here. Chiro hembe dei vangoita bhiro dzibve dzapuwa vafana vekumbare hanzi izviya vamwe avo. Vatanga vanhu vaye kungochema munhu makanyarara ko paaitambura pese kurwara. Why didn't you raise mari for him? Exactly 100% rubbish. People should stop all this nonsense. Sauro had a condition. Why didn't you support him? Absolutely. Vamwe zvakare avo vanhu havasvodi zvokwadi. I read elsewhere that the family was not supportive of him at all and that they've actually been taking donors be way. Vamwe avo izvi ndazvona pakanzi kudziwa mbavha idzi asi bhudhi last teacher muna kuti hanzi ndofunga vobhonga kubvunza kuti ko imi bhudhi vaSauro manga muripi makubudikira iko zvino muchitaura muchaspokesperson panhau iyi. Where were you paigwarani Sauro? Ndobva pabuda picture vari kwamagaya bhudhi iyo chibababa vari padivi nani naSoulJahLove zvikanzi anga aripo. Saka ndinoona handizozivi kuti inhau yekuti kuda uyu vanga nemhuri yake here kana kuti kudii, asi ndinoona kuti wana kumubvunza kuti where were you mudingi wako paaigwara kana kuti zvaifamba sei. Vanhu vari kubvunzurudza. Order please. Vakutoda kudya nesitira kavada kuita Gofundme zvenhema. Vanhu vazvideri zvikanzi havasi kutozikanwa nevepedyowo as well. Zvikanzi nemunhu uyu vachinyorerana kuwekera kumainbox how far nezvatiri kuona izvi. Family ikati we don't know them. Musati enge aripi mukoma wake munhu achirwara avo vari apo avo. Ndikaingoti ndo zvandokwanisa kutaura mukati mevhidhiyo yangu ino zvinhu zvakasiyana zviri kuitika panguva ino, asi chandinokwanisa kungota ndechekuti zororai murugare. Bhudhi SoulJahLove izhira yedu tose tichatevera munhu une zhira yake yakatagwa naMwari kuti musi wakati uchaendawo musi wakati kana kuti maendero mamwe zvakare ndiwo anosiyana. Ndichakubata zvakare pachikamu chinoteerera.